Kudzanai Chipunza, case number 0239 of 2026. Baba Kudzanai Chipunza vachibva kubhindura progress rwemwiri kuti uya pamberi pedare ramambo.tito tirambane zviri pamutemo uye tobva tagovaniswa zvatakashanda. Kuti uya pamberi pedare rachangamire.tito tirambane zviri pamutemo tobva tagovaniswa zvatakashanda. Nauyo changamire dare nemagurukota tipire Zimbabwe. Ndakaramba kagara pasi itai sumuzei izwi zvenyu zvishomana tinyatsokubata indakarambwa nemurume wangu but kundiramba kwakaita akabva ane dhola rekukurona nasekuru vangu. Saka dhola iroro ndo rakanipasimba kuti ndisimuke ndiye kudana kuti andirambe zviri pamutemo kuti mangwana akazondora ndine munhu tisazoonedzana. Nandei kuti ndizvo zvandika right ningina sadzisatoni chirevo chako chokutaura kwakaita mudzimai pamusoro vesedare ichokwadi chari kutaura mudzimai handichamuna. Chikonzero chandiri kumurambira mudzimai wangu anova cheritireza ndechekuti aita zvechipfambi nemunhu anonzi Clopas. nokuda kwechikonzero ichi ndikuti mukadzi wangu handichamuda. Pamusoro idare regai nditaure dare rizive chokwadi. Mukadzi wangu zvaaita ndezvekuti ane munhu waifambidzana naye anonzi Clopas. Mudanana kwavakaita ndikuzoziva kwandakaita vakadanana zvino zve7 months. Saka mudanana kwavaita aishandisa mafoni call pakutaura naye. Ndiyaitomudza kuti nhasi usafone baba varipo, nhasi usafone baba varipo. Saka zvinhu izvi ndakatanga kususpekta pane mwedzi nehafu kuti ndo zviri kuitika. Asi kuda kuti ndimbate kuti dzvi ndakatadza kuda kuti ndinyatsomubata kuti dzvi ndoda kuti aita akafona paipa aibva dhirita ko iye akafona achidhirita ko. Saka inini ndakazomutakura musaga ndobva ndatora nasekuru vangu nedzimwe hama dzangu ndobva ndaenda pana gogo vavo nonzi Gudhuguruka. Handida kumudza kuti kuenda kupi ndakomuti kuenda kumaprofita kunoshandirwa ndobva taenda ikoko tichitenogadziriswa nhau yacho ikoko. Tasvika nasekuru ndobva ndakatsanangudza kuti mudzimai wangu haasi kufamba straight ane munhu wari kudana naye anonzi Clopas. Asi kana muchifunza kuti ndiri kukunyeperai sekuru nhamba dzaClopas dzacho ndinadzo ana gogo varipo ngatifonei munze kuti achataura kuti dii Clopas akafonewa nemadzimai angu. Ana sekuru vakaramba kuti tifone ndo zvakazondipa hasha inini kuitira kuti pavakatibvunza ana sekuru kuti uchida mukadzi ndakabva ndati handichada ndoda kuti ndandaida kuyananiswa. Ana sekuru vakaramba kuti tifone ndo zvakazondipa simba rekuti ndirambe kuti handichada mudzimai. Alright. Mubvunzo yabva kumudzimai wako miviri. Wokutanga ndokuti uya undirambe mudare zvakajeka handitika mushure mazvo tozogona takashanda handika. Saka iwe ndowakusvidura pacheda kuti uya ajekerwa kuti azvizi takakorapana tiri vaviri mangwana zvinozonetsa iwe ndouchajekesa mujekesero waari kufungidzira. Makoro kuti kana pasita acho kutaura tise munachangamira ndofunga sekutaura kwamutagurukota uya anga ajekesa kuti achada mukadzi handinzi wataura kunyaya yekugovana zvinhu rotudi vachazotaura pamusoro imambo ndoda kuti ndizive kuti zvatakashanda zvacho ndezvipi zvaari kutaura. apo panga patakwenezve vana Changamira. Changamira kakusiya nyaya yavana venyu pamuri. Regai inini ndiri kuti handisandaona kurambana kwawani isi semadzimamba hatifaniri kuti dzimba dziparara misha iparara. Vanhu vanotadzirana vanhu vanodii asi vanoregerera. Zvida ane mudzimai uya pamberi pamambo undijekesere kuti uri kudii uchikundida iwe kauchandida kana kuti hauchandida tobva tarambana zviri pamutemo. Asi ndandifungidzira kuti vakadzi vanotadza kana mukadzi anotadza tese tinotadza tadi tambomuregerera tambopamwe mukana zvichida pamakatanga kusaziva asi imba yake achida wadiwa mbomuregerera kuti aiwa sekutati waundijekesere zvareva kuti kujekesa ikoko vakambovanana bhupuro redhora asi nhasi adzoka kuti mudare muno kuti chiona chotaura pamberi pamambo uri kuti kudii ndatisa mambo ndamboramba kuti madii wambomuregerera mukadzi uyu mambo dzokedzana. Pamusoro edare handichakwanisa kuti ndirambe ndichigara naye mukadzi
nekuda kwekuti aisina wekutanga musi wa14 July 2022 akatomboita nhau iyoyo yakafanana neiyi. Ndakatombobata nemameseji ndakasvika pakuudza baba vangu vachiri vapenyu vakanditi torana nasekuru muende pana gogo munotaura nhau yakaita sei. Ndifunga takaenda nasekuru vangu vana vageshoni varimo unotaura nhau iyoyo vakakumbira ruregerero. Saka ari kuramba achingodzokora the same thing zvinhu zvaakaita. Saka ina ndichakwanisa mama. Amai mukuzwa kutaura nengi murume wenu anoenda kwezvikonzo zvokuti mukadzi wangu ndaitida asi ari kuramba achidzokorodza zvandiri kumurambidza kuti siya izvi iye ari kuramba achidzokorodza. Pamusoro unoti kudii? ini ndikangoti achipunza kune mukadzi waifambidzana naye aigara kudu aizikanwa nevanhu vese. Saka ndofunga munhu wachida kuti auwa kuti Cleopas yeye aidana nehanzvadzi yake uko. Saka ini munhu woti aingonditi kurise kumba but ndetoti takuhaita kune hanzvadzi yacho iyeyo kuti asazvisiya kuti asazvaite kune hanzvadzi yacho kuti asazvisiya. Saka ndofunga vakabva vatora emu yekufona kwekundifuna kwaita ikoko ndokwavakabvondana kuna nasekuru kwati ndokumbowa ndinawo. Saka muruti kudini asi unoyo ari kuramba chikuti mudzimai andichaita because ari kuramba achidzokodza kuti kudini? Handina kupikisa anongondirango zviri pamutemo. Asi ndaisi kuti ndakudzokodza kupedzisira izvo ndinoona masakadagaro vakazara musodzi sida unogona kuregererana tochipinda isi madzimambo tokudza kuti aiwa vanhu vanoregererana dzimba dzinoitwa so makapeta mwana ine Mwana akura sei? Ane 2 years 2 months. Saka izvozvo vanhu vambobereka mwana pamwe chete toitaisa kuti imba isaparara uchiwarama chikuramba chikuda kutsvaka chekupedzisira manzi uri kudii mudzimai ndaona sekuti imba yakachiri kuita wadi kumbomuregerera pamusoro imambo handisi kuzodzokorora mashoko kana kumboda kuti ndiwedzere kana kudii. Mashoko angu ndiwaya, mudzimai wangu handichamuda nekuda kwechihure chaari kuita. Ari kuramba achidzokorora even ndakazogara naye anenge atongwara handichamubata. Saka ina handichakwanisa mambo, handichada. Dai anga asina kumbozviita zvinhu zvakafanana nezvizvi zvimwe ndikadai ndamuregerera nhasi uno. Wauya nani? Ngavauye kana baba akamira kababa. Kana baba. Baba kana varipo ngavauye. Baba vemusikana uyu. Wewe wauya nani? Ndera namai ana sekuru. Akamira sababa ngauye. Izero reza. So izero chipunza. Punza. Chega na pane chega. Roga basi chigara basi. Baba ndichakushedza ini pamambonzwa ndambomira sachangamiri harifariri kuti musha iparara ndambozama ndazama munoti kudii nenyaya imwana wenyu vanhu vamukuwasha wenyu zvaataura kuti haina handichakwanisa ndikuda kwezvikonzero zvinoti aiwa so kufunga kwangu vanga vaifanira kuteera sokutaura kwanga maita 1 kuti 2 iyeyu mukuwashawo akauya kuroora mumba mangu nepfuma yake shoko irori rokuramba nei harina kuitika mumba mangu kana kuti iye handitiinini akandipa gupuru somuridzi wemwana handinombo asi handatozvinzwa kutozvinzwa kutofonwa nezuro kuti uyai kuno takuenda kudarikwa mambo. Saka ndaifunga kuti dai vanga vachida vaiteera zvamai kuwasha azina tezvana vapana baba handina chakaipa nekukwasha wangu vakatoya mumba mangu ndomavakarori asi zvinhasi mune zvegupura havana kuzviitira mumba mangu zvakutondishamisa kuti ndangoshidzwa kudai ndakachitini mukwasha wangu dai anga aramba adzora moyo pamusoro wechangamiro ndakafonerwa nasekuru vanonzi baba Bevins vachinditi nyaya yako itaisuma kuna naTezvara. Saka Tezvara vataura mashoko ekuti vari kuda pfuma yavo pamberi then mwana wedu kumashure nomashoko avakandisuma then ndochibva ndatora mashoko ainobva ndamazeya kuhama kuti ndozvataurwa nasekuru ndobva ndachizowadzorera feedback sekuru vaya kuvafonera ndobva vati sekuru ina handisi kuramba nepfuma yataurwa nababa ende tazvinzwa asi ini chandiri kuti chandinoda kutaura ndechekuti pfuma yavo ndikonoibvisira pamberi pamambo. Kana mambo achinge ataura kuti chipunza ndikubvisa mombe 1 ndopa ndichabvisa zviri pamutemo mambo. rega ndikodzima kwamuri manzwa zvataura nhengi mukomana Sorry, Dad.
mine ndikuramba ndichikodzoka kune mwana wangu kuti iye anoti kudii sechido chake chaakaita sepakutanga. Saka ndirongodzosa chido kumwana wangu iwo handisaita kuti asei. ndozvarongoramba ari mutsoka yakaasubuda ari kuti handichada. Ya ndabva ndinayo kare ndichidzokorera kuti komangwana. Saka ndina handina changu chekuti ndogona kumumanikidza kumbuka chido chake chepasi pemwoyo wake kuti wafunga zvipi kuitira mangwana ava. Tinogona ramba chipedza nguva chii chinoratidza kuti zvechiwa mudzimai handichada mudari zvechiwa mudzimai handichada mune zvake. Rega ndimusunungure zvakada chiroorwa pamusoro ichangamiri chinoratidza igukuru kuti handichada mudzimai. mupe igukuru rake iye tienda upfugamu anonzi mai anika ari mutupo ndiani Anonzi maizivanai. maizivanai ndakupa dhora iri uchitaura zviri pasi mumwoyo mako handichakuda nekuda kwezvikonzero zvinoti zvinoverengera. Maizivanai ndakupa dhora iri nekuda kwezvikonzero chaita kuti tiramba ndechekuti ukuita chibano hosi kugutsikana neni. Saka ina handichakwanisa kuti ndirambe ndichigara newe sepakutanga zvataita nekuti wakatombozviita zvinhu izvi. Dai ungosina kuzviita pamwe ndingadai ndakwanisa kudzora mwoyo wangu ndakuregerera, asi zvinhu zvichii zvavangondibatana nhasi. Saka ndinoti ko dhora iri handichada hangu. ndavapa iwe uchienda pana baba upfugamu uchitaurawo zvanga zvitaura kuti baba ndarambiwa zvanzi handichakuda uchitaurawo kuti baba mari Baba, ndakandoa nezvangu kuda kwechipambi. ndisati ndatambira iwe chifambi chacho uri Ya ndiswa pari panyaya iyi yakutaura ari kundinyepera kozi ane mukadzi waidanana naye ofuta ungagara chizana nehama dzese. Saka akandiklemera nyaya yona sekuru wangu vakana kundibatire papo. chitambira inishereni baba munozobvunzana mako aiwa ndizvozvo. Aiwa ndariona changamira ndariona. saka zvareva kuti tazoona tese wakaramba akashinga kuti hatida mudzimai ndobhabhisa gukuru. Zvareva kuti vaviri ava varambana zviri pamutemo mudare ramabhodoti. Zvareva kuti mwana uyu kana mudzimai uyu asunungurwa zvikunzwika. Zvoti kana nanhasi kana kuti mangwana kwambata nechikomba isisiri mhosva kuti munomumangarira kwamambo because marambana zviri pamutemo zvikunzwika. Saka varambana regai pataurwa nyaya yemudziyo ungakwanise kuitaura because vayambotaura kuti ngaataure midziyo yatakashanda yacho ndiizive because handiizive. Ungataure here midziyo yamakashanda kuti zviine zvii zvatinoti zvizive pano. Musoro changamira. Ane mota, ane business nekupedza nevantu. Ane mota Business kayapa chinonzi business chii. It's like packaging zvemaplastic. Alright, tomboti business zvakudatini ane business ne Kupedza nevantu zvachazvo. alright. Kana ya sharing of property ndaigona kuti maigona munogara kupi? Bindura. Kwemimi? Bindura. Kana makasununga kudare kwedu kunoita inonzi sharing of property togona kubatsiridzana. Takaona kuti zvinenge zvadai tokuisai kwameja kuti vakubatsiridzei kuti vagowe zvinhu izvo zviri kuzvika. Asi pakugova zvinhu gara muchiziva kuti pawakawanikwa zvakaona murume anazvo hazvigovewe zvinhu ndezvemurume zvikunzwika. Asi mota ima kana makatenga kuti atenga mota tiri tese inonzi mota ndeyani kana zvamakatenga mine mukando kana kuti nemaraundi amaitamba uchiti amai zvinongonzi ndezvenyu mese. Kana zvamaitenga iwe usingashandi uye achishanda zvinonzi ndezvenyu mese. Saka zvakwamuri kana makada kubatsirwa inonzi sharing of property munotifonera tokubatsirai. Kana toona kuti chiendai pane rimwe dare riri kwaManchester munobatsirwa kuti ikoko vanoita kuti zvinhu izvozvo zvikunzwika. Mune chimwe chekubvunza? Saka pashengo kwakuita kuti zvadini. Makangoti pazuva kuti mimi musi wakati muda kuuya mawirirana naivava munogona kuuya chero next week pamune makasununguka munokuita. Kana zviri zvepfuma baba muchiziva kuti hana ungakapedza hatitonge nhasi munozokwira rimwe dare kuti ane jeredzwa anga asina ungakapedza kuroora.
pamusoro ichangamira handina mota ndinayo basa rari kuti basa ibasa ramai vangu randotowabatsirawo ravakasirwa nemurume wakashaya handina mota chandiri kuziva chatinacho chiri kumba kune wardrobe mubhedha wacho akationa ndinawo netv nefeni ndozvinhu zvandiri kuziva mama handiti kunyepera dare atati nhasi atisutaisheri kuno atati kana muchida pamunoya kudare kwacho kuofisi tichikubatsiridza tichaziva kuti mota iri kuhera kuti hakuna handiti tichitokuudza kuti iripo kuti hapana bhizinesi tichitoziva kuti riripo kuti hapana nekutsanamudza kwenyu kwamune michati muchiita handiti azvanhasi kuti marambana pamutemo mudare ramama vasati vasumuka changamisa ndaachingoti ivo sokutaura kunga vaita kuti inini ndakatosununguka kuti ndinogona kupa tezo rangu pfuma ava ndisati ndabvisa vanoiziva saka ini ndaakuti aiwa pavakaunza imwe pfuma yekutanga ava ngavarege kumirira dare ngavachingouya nayo kumusha tobva tapedza dare yacho andakasununguka kwamakatangira matare ikoko nungouya kupi ikoko topedzana kana vazononoka ndopondouya muno manje masunungurwa munobhukisa ikoko eka mudazota sheri mupropati anasekitaro Inoki Msona